senda dzoka zvakare nedzimwe nhau dzasira dzichitenda muzuva ranhasi dzimwe dzichandikura nhema dzinoita sekuti siriri sei asi dzimwe dzandihwisi kuti ndoti dzichii. Regai nditange ndabata nhau yani yakwini tate vabuda vakapfeka hanzu dzavo idzodzo neminhenge yavo yavangwanayo vachiita handisi kuti inonzi chiyevanga chaiyoyo asi vangadanza kuti iwe chikomana Salumani kana ukasandikumbirira regero zvokwandandikura nhema ndokutora zvibhurukwa zviya zvavanganazvo zveminibhirifi zviya zvishoti zviviri rimwe rinoruvara rweblue rimwe rinoruvara rweyero ndokusapai mupoto pasitovhu. Hanzi kuti wanga achibikwa here panguva iyo Salumani uyu kana kuti anga asingabikwe Salumani wachoni. Wabiitwa Pepe ndokubva vafukira kudai so vachifukira zvadini Pepe hanzi kuziva kuti kwini vanodaza kuita sei ndakavobakendesetoka handikura nhema saka ndikati mhene kuti chii chavari kuita nevanhu vavo vachoni vachiita ikoko vamwe ndokutanga kukomenda vachikomendawo pavhidhiyo yekutanga vakomendawo vamwe vakati hadzachema zvendode kuseka nhasi matinakidza ndiani kwini vamwe ndokuti zvakare ndimi mega you are the only person anoti anoita drama ravo vakadaiwo yakaita sezvizvi vamwe vakati aiwa nanhasi here Sulemani hasati asasei akumbira regereri nokuti vamwe vachita izvozvo zvavaoneka kuti Sulemani Salumani ndezvavanenge vachiita Pepe vachitaura nezvani nezvaSulemani wachoni zita rake rinonetsa kupronounza kuti Salumani kana Sulemani wachoni handizozivi. Vakabva ipapo vakati Salumani apologize to the queen. Ma-comments angachasei achagwa nevanhu comment section vakati why can't you apologize Salumani apologize to the queen nekuti unaiko zvinezvi wakubikwa tazauko zvinezvi wakufukirwa mukati mepoto ona manje zvikanzi nevamwe zvakare zvakaoma zvokwadi mapedza masports nani naSulemani wacho wabukureva iyeyo Sulemani wachoni vamwe vakati kwini wedu we botikuvadza nekuseka makazvidzidzira kupi zvamunoita izvi. Zvamwe vakati iye havhudhu here iri kuitwa zvokwadi rega chiivhoke ndofunga vanhu vekunyika ikokoko. Vamwe vakati aiwa tatiri kuvhundusira vachi munhu shame ndevamwe vamwe vakati you are too much queen his kera usizi to shanda very immediately vanhu vakadiro comment section hazvina kushata tinge tingoona. Vamwe vakati naiwe Sulemani why don't you apologize handiti apologize to the queen zvipere. Vamwe vakati makazvidzidzira rini izvo zvamukuita honai zvavakuitwa nani naqueen tate wenyu ava uyai muone nevanhu ndobva vaita vachifuridzira zvavangaita zvishoni vavazoita kuti another life this time kuda mabhurukwa ayanga aibva handizozivi ipapo kuti recipe yacho kuti vabudise bva Pepe ndokundoita kundoisa pafulo pavo vaisa pafulo payo ndobva vadi vafukidzira ndokusanebwe pamusoro vapedza kudero vaita zvavaita ndobva vasa zvavanga vachisa mukati muyamya ndoona sekudero vapedza kudero ndobva vadi vatanga handisi kuti ndokupira kwacho kwati kuita sei kwavanga vachita asi vasinga vakapfeka heti yemurara zvavo vapedza ndokutanga kusvina zvibhurukwa zviyazvi pavatanga kusvina zvibhurukwa izvi nekuti kwazotorwa handisi kuti zvikati hurume ikati huihwa vatora ipapapo ndokuti ndinahwo hurume hwacho ndokasa kuita sekuisa ndofunga nasingareshi uyezve ndonga nemabvindi atorwa akaiswa ipapo mukati mepoto iyi ndikati alright handisi kuti nekuda kwei uyu Sulemani wachoni wakaenda kundoti vanhu nekuti vanga vachanzi iwo wakarevera vanhu nhema kuti inini ndakakuita murepo wakareva nhema kuti inini ndakakuita muabuso wakareva nhema kuti inini ndakaita mudhirago saka zvofamba sei iwo kana uchiti ndakakuisa zvinhu zvinodhaka ukadhakwa ndikakumbanyikidza kana ndikakumbunyikiza iwo inonzi reverse mastatements ako ukumbire regero kune zvauda kutaura izvi nekuti iwo wakauya woga willingly hakuna munhu wakakudhaka saka iwo uda kureva nhema kuti chi ndakakudhakisa nekuda kwei teitadabwiri asi vazotora zvavo vakapfeka zvikabudira zvacho vazvipfeka vatanga kuti cheblue bva vachiti kacha bva vati cheyero bva vachipfeka futi ndobva vazotora Victoria Secret ndokuipfeka zvakare pamusoro kuitira kuti zvese zvanga zvirapo izvozvo zvakaturikidzana asingazokuti yazoperera kupi nhau yacho iyoyi after vadi vachinge vatora nekuti pasinge paiswa zvakare tsvimbo dzakakurusana vachiita zvavanga vachiita izvezvo vachiita zvese saka ndichiri ipapo mangu uyuka
vanhu vangananza Sule, go and apologize before it's too late. Gambians, you see what you caused to your brother. The way I am laughing, my neighbors will think I am crazy. Zokwadi nevango comment section vango vakati Suleiman zokwadi wapinda peace nevamwe avo vamwe vakati zvakare atidi kuri vanhema not having such a pose amoti ndokunga ndoku Nigeria vamwe vakati wakoyo Suleiman you pressing the wrong button moto recorder esong title mana yokuti Suleimani ndiye vangu vachita iyoyo yavo inotoringa musoro ukaramba uchiona malive achona ese unotoguma yaringa musoro because vane mazuva vangu vachita iyoyo Suleimani song yachona vanenge vachita iyoyo vamwe ndokuti I love this song Suleimani inonakidza amuona manje like I said inoguma yadi yaringa musoro Suleimani song zvikanzi nevamwe Sule aida kuita muhito endirani but now he's getting cooked mukuona manje vamwe vakati the song need to be recorded ya Suleiman iyoyi inofana to record kuti utoti patobuda kaliriki zvitoenderana zvakanaka saka ngairecord the song iyo ya Suleiman azva kushata zvikanzi sisi waiting you find my friend come here come leave Ashabina Koda nevamwe Friday iri kunaka song manje Sule pano bodo zvakaoma zvazvo nevamwe avo vamwe ndio kuti aiwa Friday yadi kwashuga amungati urikutobika kwawo zvikanzi nevamwe Netflix ye kana tichinakirwa nani Suleimani ndio song yacho niyoyo vamwe vakati simudzai heti dzemurara nekuti vanga kupika heti yavo yemurara New social media 2020 movie. One munhu anotamba ega the after effects agafrakari. Zvikanzi allegation yekuti makaita murepo was too much. Aisafanira kudero he should apologize because arikuudza vanhu vake kwake kuti iye akaitwa murepo iye asina kuitwa murepo akauya uga vanhu vachiona sosekera tese wakabunyikidzwa papi paanga akamunyikidzwa ndozvitwa vanhu vanhuwo. Zvikanzi Suleiman, how many times did I call you Iwewe Suleiman? I told you all season 3 episodes 20. Weekend is that you. Nevamwe avo. Vamwe ndokuti zvakare. Ati ndevamwe avo ati inangu ndezvandaona handizoti ndichage kuba kwevanhu nekuti ndasazi kuti vamwe vanhu vanomboiswa uchi mabhuku amupoto ndandizozivisa ndichatorega kudi kudzimba dzevanhu ndevamwe vakati I knew Queen Tate wouldn't waste the weekend after buzzing all week. Azigoni. Vamwe vakati shakare. Gambia and change your go-to. South Africa is calling for peace between Gambia and Zimbabwe. Suleimani, where are you? Come apologize. You are being dealt with mythically. Comment section. Vamwe vakati nothing will happen to him in Isala. Maona manji. Alright. But the Suleiman song is funny. Atidi kuranima inotonakidza kasong kawani wachakoti Suleimani inonakidza zvayo Suleimani jealous down jokes aside that Suleimani lyrics and rhyme inonakidza. Handisi kuti vachairekodha here Suleiman yavo song yoyo but inonakidza besides zvezvangu vachapi Suleiman song I think iri kutora chitanda Suleiman song yavo iyoyo. Vamwe vakati I watched mafilm ese and zvikuita sei zvikuita zvikanzi Suleiman will rise up to be stronger nevamwe avo zvikanzi inshallah same nene I took early lunch today pa wifi pamurungu nekuda kuti ndada kuona. Vamwe ndokuti zvakare if you like you can drink it. Nokuti I liked. Ndanatosiya pakuti Queen Tate vazenge vakutodi vakuzota zvokuti vachiita zvavanga vachiita zvanisi kuti vanga vachitora mvura from ipo mupote kwati vanga vachiita sei asi vanga vachiita tu puru vachiita zvavanga vachiita izvezvo azvina kushata nevamwe asi anoita sekutoti handisi kuti ndewokunyika ipi. Vamwe vakati I surrender no apologies zviri kuya ikokoko God is in control nevamwewo hazvina kushata. Vamwe vakatiwo I hope people are not taking her serious. Ari kutamba nevamwe comment section. Oh, I'm so happy to be on time today. Nevamwewo. But where did you get that outfit including that hat though? Vamwe ndokutiwo song iyo ndo iri kutipedza pane zvese iri kunakidza. Imagine look at this comedian wo.
vamwe vakati tatositopiti my ribs hate from laughing. Unaona manje kati hazvina kushata. Ndozvimwe zvinhu zvadadi zvandaona zvangu kupeji kwani kwaQueen Tatenda vanga vachina song yavo handisi kuti vachaireleasa here, handisi kuti vachairekodha here yaSuleiman iyoyoyo. Hai inotaka kunakidzira kasong kacho jealous down zvedu song yanga ichiimbwa zvakanaka. Tochibva ipo toenda pane nhau dzevastudents, vana vechikoro vari kutrenda muvhiki rino. Handizivi kuti inhau yekuti vakainda nekuti vanga vagarisa vari palockdown here kana kuti inhau yekuti maselfoni akungoita kuti vangangobata selfoni wotoposta paindaneti kana kuti kune kwazviri kutumirwa I don't know. Nekuti kune vamwe vasikana vakabuda one aiputa chimonera chake chaiputa ndo imwe iri kutrenda iyoyo. Umwe wacho vakabuda wakaita se wakakotamira Burkina Faso yake kumukomana kuchikoro chinotanga na V something vakanwa chikatendera kuti vhiki rinei. Vamwe vachoni vakabuda vachita mutsvodi mutonzi uyu handisi kuti chikoro chinonzi chiicho checho vachipana ndofunga macupcake nezvinhu zvanga zvichipai pauyu ndo kuchitrenda zvakare paindaneti. Tochibva ipapo toenda pazvakare pane mukomana uyu but this one he looks like a rich nigao. Saka handisi kuti chikoro chipi zvakare kuti wanga une time musoro netai zvakare pachi umu ndobva aita belt $100 pamanga vachiverenga ndofunga yanga iri $1,000 in total pocket money ndofunga yaenda nayo ende wangari ndi Mr. Masomen chaiye kuti zvokuseka. Saka handisi kuti uri kupi vamwe vakati uri spoiled. Mashurugu aya adzoka kuchikoro zvokwadi hauoni kana uniform yachoni nekuti dzanga dzakachekwa mumaoko umu. Vamwe vati kuzimu here zvikanzi yes kuzimu. Maona manje zvina kushata zvikanzi kudhara zvaivako mafoni chete kwaiva kusina. Zvikanzi haisi mhosva yake imhosva yevabereki nevamwe wavo. Zvikanzi kuchikoro isitetora mabhebhi nekuda kwenhau dzemari idzo dzadaipiwa nevabereki vedu nevamwe vangu vachasa izvozvo. Saka zvina kushata tinge tichiona kota imwe dzadzikaona kota imwe yatenderera pasocial media yemusikana anga achitamba zvakare neuniform yegreen handisi kuti kuchegutwa kuti achinzi zvoni tamba uchiita se dzikirira achikuziridzwa aripo panga aripapo asi tichiri ipapo ndoda kutaura nhau yekuti maya vanenge vazodiwa pavazoregurwa nonge vachidanzira kuti baba yakada ita munorwa mwana kuchikoro kwariko nekuti wabuda achinzi dai wadzikirira wanyatsa kuita sei yadzikadzika chaiko kusvika pageti down ndozvavachita mai vanhu comment section vakadanzira kuti zvokwadika mwana uyu uchanoti eke uchazvitaura akamira pai nezvavakaita izvi. Number 2 mai wadzira zvavo nesouti nekuti zvakaoma hazvo zvikuitika pa kanzi video yacho ndaichononga video yazotundirwa baba mwana uya asi mai vacho vangu makwadzi vasingabaiti zvogwadza zvogwadza izvi mwana wacho wokutrenda paindaneti nekuda kwekuti musi student akapfeka uniform ndokubva hanzi chidzikiriza uchitamba uchiita muwaino uchiita kuringai ariko kuchikoro kwavo kwaanga arikoko. Saka ndinoratidza kuti vhiki rino ndofunga ranga riri vhiki remastudents angaita madhuna mutuna achita madzama zvakare. Ndozvandokwanisa kutaura muzuva ranhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Sulemani Sulemani chingoti all the best kuna Queen Tate uyezve ndichishuvira kuti Suleiman uchadzosa apology iri kudiwa na Queen nokuti vari kutoida apology yavo iyoyo tichiri ipapo zvakare. I hope and wish kuti Queen Tate vachanoridzisa Suleiman song yavo iyoyo nokuti ndinoratidza kuti iri kunamidzawo vanhu Suleiman yacho iyoyo chakubata zvakare pachikamu chinotevera.